maita yenyu vadiwa tariri, tinokuchingamidzai tiri kuguta reHarare kuno uku kwatinenge tichikupai chirongwa Mike Samba Show, chirongwa chinokupai upenyu, chirongwa chinoongorora nekutarisa nekubvuma kusiyana kwematauriro, maonero nemafungiro. Nhasi tiri kukotsverwa nezera, vatarisawo vakaona kuti nyika yedu haina kumira zvakanaka, vane hanya neupenyu hwedu. Nyaya yekuti magetsi anomboenda ichokwadi, nyaya yekuti huni dzinombopera ichokwadi, nyaya yekuti parafini inombopera ndeichokwadi, asi vanhu vazhinji vakunotenga gasi. Tiri kuona pese pese pari kutengeswa gasi. Vamwe vacho unotobvunza kuti nhai mamboona vanotengesa apa, ona munhu wacho nzi ndini. Iwo toshamisika kuti ivava vari kutengesa mhimo ndidzodzo here, zviri kuitwa nemazvo here. Ngatirege kuita zvokufungira, regai tisume vadare vedu, tivape mukana uno vozvisuma kwatiri kuti tinzwe kuti vabva vakamirira nzvimbo dzipi. Ndotanga nemi. Makadiko Dr. Chisamba. Ndinofara. Kunyange nevacherechedzi vose. Ini ndinoitwa Israel kuchocha. Ndiri kubva kuZera kwandinoshanda saLPG inspector. Tinokutenda inovepo. Makadi Mike Samba. Ndinofara. Makadi vateereri. Ini ndinoitwa Varaidzo Mavetera. Ndiri Chief Environmental Health Officer kuCity of Harare. Tinokutenda inovepo. Makadi Dr. Chisamba. Kwaziwai vadiwa vatariri vedu. Ini ndinoitwa Station Officer Tapera Chipara ndabva kuCity of Harare Fire Brigade. Tinokutendai. Regai ndicherechedze dzimwe nyanzvi dzedu dziri mukati imomo. Tinokucherechedza mwanangu takudzwa. Tinokutenda. Tinokutendai. Saka kana tiine mibvunzo muombirei maoko kana muine mibvunzo munobva mangotidavidza. Ndinoda kutanga nemi baba sevakotsveri vedu. Ongororo yedu ndo yatisvitsa pano. Nyaya yekuti vanhu vese vari kungotengesa gasi, zvine mutemo here ungazikanwe nevanhu? Nokuti kana uripo pada vakawanda havazvizive. Nokuti tingoona ana mai Tekla nana baba Tekla atora chino, zviri kumbofamba sei? Zvinofambiswa sei kuti munhu agonzi ari kutengesa gasi? Maita yenyu Dr. Chisamba. Chokwadi kune mitemo yakagadzwa nehurumende inofanira kutevedzerwa nemunhu wose ane chishuwo chokupinda mubhizinisi rekutengesa bhagasi. Saka haisi zvinongoitwa zvachero, asi kuti pane zvinofanira kutevedzerwa, pane zvinofanira kutenderwa kuti munhu agone kuzviita nenzira yapamutemo. Ndizvo ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi kunzi hazvizvi ungofuma kuti ndo zviri kuita vanhu vakawanda. Noti tinotedzerana handiti munozviona? Mati mamboona here kuti mukaenda kumaraini munhu wese ane kamusika kake pamberi? Saka hatidi kuita sekutedzerana, hanzi pane zvinotofanira kuti zviitwe. Mazviita Mike Samba. Ongo. Ini ndakamirira bazi reutano re-environmental health muCity of Harare. Tinoda kuti bhizimisi rimwe nerimwe rine mutemo warinofanira kutevedzera. Kusanganisira iro gasi ratiri kutaura nezvaro nhasi, rinotova nemitemo inofanira kutevedzerwa. Unofanira kuva nemvumo yokutengesa. Uchiwana chatinoti license, ndiregererei. Aiwa, license ndizvo license, taurai. Unofanira kunge uinayo inopuhwa wazadzikisa zvinhu zvakati wandei zvatinotarisa. Ndizvozvo mataura kuti panofanira kunge paine rezinisi. Ko vadiwa vatariri nevateereri vanozviziva sei kuti pane zvinotarisirwa? Nekuti mukurasika kwavari kuita kusatoziva. Pangaite vaviri vatatu vane musikanzwa, asi munhu angazive sei? Zvakanaka Mai Chisamba, mubvunzo wakanaka. Kana tichitanga business, tine tsvagurudzo yatinofanirawo kuita. Tinogona kuuya kumahofisi ekanzuru kuvhunza. Even hofisi, chero hofisi iri pedyo newe, kungonosvika ikoko kuti gogogoi, ini ndinodawo kuita bhizimisi rakati panzvimbo yakati. Unobva watotanga kupuwa mafambiro aunoita. Mashoko akanaka echenjedzo ari kutaurwa. Nditi machinzwa hanzi unobvunza, kubvunza hakusi kupusa.
mai vari kutaura zvakanaka kuti kana ukangopinda mune imwe hofisi hazvina mhosva kuti ihofisi yei, handi munozoona zvino imimi neni tinotanga tanyora kuti pakanyorwa kunzi mazai handingabvunzomo. Chimbopindai imomo mubvunzi vanhu vari kutengesa kana mazai kana vari kutengesa mbatya kuti kana ndoda kuita zvakati ndinoenda kupi, ndouya kuna baba vari kunze, ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Zvakanaka, tinotenda nemukana. Daregai ndizivise ruzhinji kuti pane mitemo kana kuti pane miko iripo inofanira kunge ichitevedzerwa kuti tigone kutengesa gasi redu zvakanaka zvisina njodzi kwatiri uye nekune vamwe vatiri kutengesera nevamwe vari munharaunda. Ndizvo zvavaburitsa rimwe shoko ranga risati rabuda, hanzi zvisina njodzi. Njodzi dzatinogona kusangana nadzo ndedzipi kana tikange taresva kana kuti takanganisa? Ndiri mukaranga chinombobuda chega chezhira nai. Zvakanaka, dzimwe njodzi dzatinogona kusongana nadzo ndingatotanga nenjodzi yomoto. Tinogona kutopedzisira tasvika panjodzi yemoto kuda kana tichitotevera pagore rino nepagore rakapfuura kunyange mumapepanhau nepazvivhitivhiti todavira kuti takatoona kuti pane kwakawanda kwatingatonongedza kwakaitika njodzi dzakadaro zvichikonzereswa kana kuti zvichibva maererano nevanhu vaitengesa gasi zvisiri pamutemo. Ndizvozvo mashoko akanaka asi ane chenjedzo mukati kuti aiwa tasangana nenjodzi dzakawanda, tasangana nendufu. Ndizvo saka vakotsveri vedu vezera vati aiwa ngatigarei pasi tikurukure, hatingarambe tichiviga vanhu isusu tine zvatinogona kusvitsa kuvanhu. Rega ndimbouya kwauri iwe wakabata chishevedzero, wakuda kutaura here kana kugadzirira? Hanzi ari kugadzirira, saka ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano ine huremu nekuti kana tikasateererana tinopedzisira taremara, tinopedzisira tafa, tinopedzisira takanganisa kana misha yevamwe vanhu. Tiri kutaura nyaya yegasi. Ndiri kuya kwauri mukwasha wangu. Ndinotenda Mai Chisamba nechirongwa chakadai chinopa chenjedzo kuvanhu, chinopa chenjedzo kumhuri yeZimbabwe kuti gasi rinombofamba sei ende uye zvipi ndezvipi zvinotarisirwa kuti gasi rinoshandiswa sei. Taita dambudziko Mai Chisamba, munharaunda dzatiri kugara tiri kungoona gasi riringotengeswa pese pese, pamwe pacho pari kutengeserwa gasi hapatoiti, paita panopa njodzi kune vari kuchaira mota chaiwo, kune vari kutengesa wacho wari kuuya kuzotenga gasi hapasi kuita. Uye zvakare tiri kuona kuti gasi racho riri kutengeswa rinombotanga ranzi rinobudiswa mweya. Kubudiswa mweya kwariri kuita unonzwa kuti kubudiswa mweya, ropedzera rabuda gasi racho, ende zvaakupa njodzi kuvanhu ari kutenga gasi neari kutengesa wacho kuti moto ukatanga panoita rimi remoto, vanhu vakarasikirwa neupenyu. Ndizvozvo ini ndinenge ndichida kuti vadare vangu nedzimwe nyanzvi dziri patiri vabate mibvunzo yavo. Handitika mataura nyaya yekuti pari kutanga panzi ngatimbotangai taburitsa mweya. Zvino unoburitswa mweya kuti zvaita sei? Zvinogona kukonzera chii? Uchadavidzwa mubvunzo iwowo. Ndakuya kwauri. Ndoda kutendai Doc. Inini dambudziko randoda kutaura nezvaro panyaya yegasi ndeyekuti munogona kutoti mawana gasi renyu riri kutotengeswa nemutengo wakanaka, masvika naro kumba marivhura, munongoshandisa kana chiwiki 2 weeks, after that robva ranyarara. Murunza kuti mutengi mune chinhu asi gasi kuvhura haribudi, motozodzokera naro ikoko, rotanga ranzi rine mweya, rabudiswa mweya, matova mutengi umu, rabudiswa mweya, rozonzi aiwa gasi richirimo, modzokera naro ranoshandazve. It's a very big problem yatirosangana nayo. Ndizvozvo mubvunzo womweya uchatsvaga kuti ndiani anoudavidza. Pane mumwe here anoda kutaura henyu? Tinotenda Mai Chisamba nenguva yamandipa. Inini dambudziko ratiri kusangana naro ndirida kubvunza kuti gasi rinosiyana here pakuti mumwe anenge achitengesa gasi kuti ini ndikutengesa $20, mumwe ari kuti $25. Pe$20 pari kunzi hapasi kugara, mumwe ari kuti pe$25 pa hapasi kugara futi. Rinosiyana here gasi iri?
regai timboenda kunyanzvi dzedu kuti mibvunzo iyoyi yambobvunzwa. Regai nditore amwene timbopindurwa tinzwe. Taurai zvenyu amwene. Ini ndandichida kubvunza kuti ivo vezera ava havana mutemo here wokuti vagone kuenda kunosunga vanhu vari kuwanda vari kutengesa vasina malaisensi avo. Chiri kuvatadzisa kusunga vanhu vawandisa ava vasina malaisensi chii? Ndizvozvo chaizvo. Ndiani anoda kutidavidza panyanzvi dzedu dziri muno anoda kupindura mubvunzo iyoyo? Tanzwa zvataurwa ka vamwe vataura kuti ko hamuna mutemo here, nekuti zvinhu zvese zvine mutemo. Mukaita chinhu munozoziva kuti izvi mapurisa vanosunga izvi. Vari kubvunza kuti ko ivava vakotsveri vedu hakuna mutemo here unosungisa vanhu kuti uyu ari kutengesa, uyu ari kutengesa, uyu ari kutengesa? Ndiani angapindure mubvunzo? Regai nditange nemibvunzo yandanzwa ichibva kune vateereri. Zvakanaka. Pana kubvunza pamusoro penhau yezvikwaniriso zvinodiwa kuti munhu atengese gasi zvepamutemo. Chokwadi mitemo iriko. Regai nditi gaga kutsanangura zvinodiwa zvacho. Onko. Chekutanga kana uda kupinda mubhizinesi rekutengesa gasi, tanga waenda kukanzuru yekunzvimbo ikoko, nekuti kanzuru ndo vane ruramiro yekupa munhu nzvimbo yekushandira. Haisi basa redepartment rezera kana vana emawaya, asi kanzuru ndinoziva kuti apa apaite, apa panoita, apa chada kuvakwa chikoro, kana kuti aiwa apa panogona kuitwa zvegasi. Saka kana uchinge wapedza kubva kukanzuru, danho rechipiri ndiri kuenda kufire brigade. Ndidzo nyanzvi mune zvemoto. Wanogona kutoona vega kuti apa nemhaka yenyaya dzemoto panoita here kana hapaite. Ukapedza ipapo oenda kuema wakutarisa manje mhoteredzo yakapoteredza kuti zvauri kuita apa hazvizovhiringidza here mhoteredzo yakatenderedza. Kana wane matanho matatu iwawo, ndipo unochiuya kuzera. Zera wane zvikwaniriso zvavanotarisira kuti imba yaunofanira kuwaka zvinofanira kunge zviripo, zviratidzo zvekuti aiwa chenjerai zvakati nezvakati zviripo here, zvinoshandiswa pakufilisa gasi zvacho zviripo here. Saka kana uchinge wakwanisa kusvitsa zvinodikana izvozvo, unowana residence yako. Saka wachataura fire brigade kuti zvii zvaunotarisa kana wauya kuzokutarisai panzvimbo yoda kutengesera gasi iyoyo. Ndizvozvo ndikatimbovauchirira pari zvino. Vacharamba vachitipa vachitsetsenura. Hanzi pane dzimwe nzvimbo dzisingaite. Zvino kana tikatarisa munharaunda dzatigere, nzvimbo yese iri kuita. Saka handizive tomboenda kune vemoto kana nzvimbo ichinzi haiite inoita sei, nokuti baba vataura kuti zvakapoteredza nzvimbo ndo zvatinotarisa. Ava kune vamwe vari kutengesera pazhe hapanai kana imba. Ndanzwa pano pakitaurwa zvokuti vanotaridza kuti imba yacho yauri wakadini, vazhinji vari kutengesera pansi. Zvakanaka. Kana nzvimbo ichinzi haiite, hazvireve kuti auya kuzokumbira kuonekerwa kana kuti nditarisirei kuti panapa panoita here, kuti anganzi ndiye washorwa. Kwete, kana zvinhu nzvimbo haiite, zvazvinoreva ndezvokuti panenge paine mukana wakakurisa wokuti kana gasi rikatengeserwa ipapo zvingapa njodzi kune veruzhinji. Kuda tingataura dzimwe dzenzvimbo dzatingatogara taziva kuti zvibetsere vamwe vari kutsvaka kuti ndingatengesere papi, hazvingabviri kuti mugotengesera gasi renyu pasi petambo dzemagetsi. Kwete, izvozvo hazvibviri. Hazvingabvirizve kuti mugotengesera gasi renyu pamba muchiti aiwa ini yadhi yangu yakakura, saka ndikangoisa hangu pakona apo ndogona kuvaka kaimba kakachimba kacho ipapo panapa kanokwana. Hazvitokodzeri nokuti hazvitoiti zvachose, uye hamugonizve kuisa kunyange pamativi emugwagwa, nokuti kana motikari ichityairwa ikabuda mumugwagwa paita tsaona inouya yorova gasi riya, njodzi yowedzera. Uye pose pamunotoonazve vanhu vachitengesa gasi pasina kuvaka chiimba chiya chinotenderwa chiri pamutemo, motogara matozivawo nemi kuti izvi zviri kuitwa pano izvi hazvisi pamutemo, nokuti chiimba chiya chinodaidzwa pachirungu kuti blast cage, basa racho nderekuti kana pane zvinoputika imomo zvose zvofanira kuperera imomo, kuitira kuti zvigogona kuchengetedza upenyu hwedu nehwehama dzedu dzatinenge tichishanda nadzo nevanotitengera gasi vacho. Mashoko akanaka echenjedzo.
vadiwa tarisi nongoti herujira kufuka kana kuwaridza panorayiwa mwana wamambo neni newe varanda ngatiteererei ipapo pataurwa kunzi vanhu vanofanira kunge vaine rezinesi. Ikodzero yako iwe neni yekuti kana munhu ati anoda kutipa betsero, munhu ari mubasa iroro unogona kumubvunza maswera sei, ndauya kuzotengawo gasi asi ndingade kuziva kuti mune rezinesi here. Zviri nyore here kukumbira vanhu, kubvunza vanhu, nokuti ndinoona kuti kunyange tikaenda ngatimboendai kana timborasikati kana tikaenda kumakombi zvinonzi aiwa ngavaise mapepa avo pachena asi munhu abvunze nonzi hazvingaite. Saka tadzoka muchikamu chinotevera toda kuziva kuti sei zvichikuomerai kubvunza kuti mune rezinesi here, asi imimi munodawo zvemukoto here. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu tichiri panyaya dzemarezinesi idzodzidzi, regai titi mai vambotipakurira, imbotipai maitinzwe. Tati isu bhizinesi roga roga rine mutemo warinofanira kutevedzera uye unofanira kuva uine rezinesi yokuita bhizinesi iroro. Totarisa pagasi tinopa inonzi shop license kuti munhu akwanise kutengesa gasi rake. Patinopa license iyoyi tinotarisa zvataurwa nana baba vari pano kuti munhu unazvo here, une mvumo here yekuzera, une mvumo here yekufire brigade, nzvimbo wakaipuwa here nevanoona nezve ground. Maichisamba mungandibatsira izvozvo munharaunda vanoona nezvenharaunda vanoona nepatishandira vanopa land kuti land inoita basa apa panoitwa basa rakadini ripi, wapuwa here mvumo navo kuti ukwanise kuitengesa gasi rako uripo. Isusu zvinotozouyawo nemutemo weShop Licenses Act, nemutemo wePublic Health Act, nemutemo weHarare Public Health Bylaws kuti uri kutevedzera here pauri kuda kutengesa. Tinoda kudzivirira zvirwere, tinoda kudzivirira tsaona kana njodzi dzatombotaurwa kuti pangangoita njodzi. Mitemo yedu iyoyi inotibatsira kuti kana tichiitevedzera zvose izvozvi hazvizowanikwi. Saka tinotarisa kuti panofefeterawo mhepo here pauri kutengesera yatinoti ventilation, nokuti zvikasadaro gasi richipota richingowanda pauri kutengesera ipapo, mweya uya watinofema oxygen munoiziva inotorerwa nzvimbo negasi riya, tototadza kufema nokuti iyo yatiza nzvimbo yayo yatorwa negasi ratiri kushandisa riya. Saka tinodawo panopinda mhepo kuitira kuti vanoshanda vashande zvakanaka. Tinodawo kuona kuti flow kana kuti bwaro hwakavakwa zvakanaka, kwete ngoti mudust ndakutotengesera pano, kwete ngoti muuswa ndakutotengesera pano, komoto ukaitika. Saka tine zvatinotarisa. Koidzo zvimbuzi zvatanga tichataurwa kudondo kunodiwa. Uri kuenda kudondo kupi kana uri kutengesa gasi ipapo? Paunongoti unofanira kuva nekudondo kwaunoti ndiri kuenda. Saka rezinesi yedu inenge ichitarisa zvose izvozvo. Saka mukaona vanayo kureva kuti zvose izvi vanenge vakodzera vatiratidza kuti zviripo. Ndizvozvo mashoko akanaka nhai. Tiri munyika ine mutemo, tiri mumaguta ane mutemo, kunyange kumaruwa kwedu kune mutemo. Saka zvakakosha kutedzera mutemo. Pataurwa panapa nyaya yeutano, pataurwa pano kuti tinge tiri vanhu kwavo, nekuti kazhinji hatifunge. Ini ndinoda kuti timbozvibvunza kuti sei tisina nguva, sei tisina nguva yekutsvaga kuti zviri kufamba sei. Ndomboya pamuri vamwene, taurai henyu zvamuda kutaura mozopindura futi mubvunzo wangu, ndichazouya pamuri. Dr. Maichisamba, ini ndaida kubvunza vezina ava kuti gasi iri rakafanana here, kuti gasi rekubikisa gasi rekubikisa negasi rekuisa kumafiriji, nokuti pane pamwe pekuti unonzwa munhu achiti gasi rapera kufiriji roda kuda kufiliwa gasi. Saka tinozoti rakafanana here rekufiriji nerekunhengirikeni?
handizivi kuti ndiani angadai remubvunzo wedu. Sunungukai kana paine vekuzera kana paine vekucouncil kana vaine fire brigade munongotirakidza munobatsirana. Regai ndiwabatsire amai wabvunza nyaya yemagasi aya. Gasi rekubikisa riya iri rakasiyana negasi rinoshandiswa pakufirita firiji yangu kuti igone kutonhodza. Akatosiyana magasi acho. Asi kunowo magasi anoshanda kwete nemagetsi asi negasi kuti atonhodze. Asi kuti atonhodze gasi rinoiswa imomo handiro ratinobikisa riya. Saka pane musiyano. Ndiri pamaisamba regai ndibva ndapindira mubvunzo yambobvunzwa. Pana atara kuti gasi randatenga roita sekuti harisi kugara. Ndangobika mazuva mairi chete, ndadzoka wati ndabvisa mweya ndaita sei. Chiri kuitika paya ndechekuti mudziyo wangu wandiri kushandisa kumba pane dzimwe dzenguva wakuda kumbosevhiswa. Saka gasi harishandisa kubvira zvakanaka ba. Saka pane dzimwe dzenguva gasi rakungobuda risikanyatsi kubvira richiti pasimba regasi racho. Saka zvinoda kuti zvimbongororwawo zvimbosevhiswa nenzira yakadaro. Uye pane vabvunza pamusoro pekuti ko mitengo inozosiyana iyi ichiti apa paita mari yakati mumwe akachipa mumwe ari kudhura. Yakafanana na gasi racho here. Gasi rakafanana. Asi chiri kuitika ndechekuti kune makoronyera asi kuita zvepamutemo wasingabhadhari marezinesi. Saka wanochiita sekuti wanogona kudzikisa mutengo woita kuti uyu munhu ari kuita zvinhu zvepamutemo toita sekuti price yake yakanyanya kusimuka. Asi chokwadi ndechekuti gasi rikushandiswa iyo rakangofanana. Mashoko akanaka echenjedzo nai. Hero jira kufuka kana kuwaridza. Ngatizive ichokwadi, tikamira nechokwadi tinochengetedzeka. Ndikuya kwamuri. Maita basa maichisamba. Ini ndine mubvunzo wandinawo wekuti tiri kuona kunzvimbo dzatinogara idzi zveshuwa vari kutengesa vanotoratidza kuti havasi pamutemo nekuti zviratidzo zvamataura zvevanhu vari kutengesa endewo unotozviona kuti pavari pacho hapasi kuita. Asi dzimwe nguva tinotoona kanzuri inotouya yotovatakura voenda nguva tovaona vadzoka. Zvinenge zvichimbofamba sei, zviri kuongororwa sei, ivo vanhu vacho kwavari kuhodha ikoko kugasi racho vane mutemo here wokudzwa kunzi ava vakadai havatengeserwa ava vanotengeserwa, zviri kumbofamba sei pakadaro ipapo? Ndizvozvo ndiana ngatidavire mubvunzo. Muchirei maoko kana muda kuuchira maoko. Anzi ari kuti vanomboya votorwa kaka kutorwa kurakidza kuti vabatwa kavo. Asi nguva anzi vanenge vadzoka. Zvakanaka maita henyu nemubvunzo uyu. Sekanzuro tinoedza tine bazi rekumapurisa vanoona kuti mitemo yekanzuro inotevedzerwa, asi vanenge vanozokurirwavo zvekuti vakaenda vakanotakura vanhu vakavabvisa vanozoenda kumwe vaya vosara vachidzoka. Asi chokwadi ndechekuti zvinenge zvisiri pamutemo, mukatoona vanhu vachitakurwa kureva kuti havasi kuita zvinhu zvavo zviri pamutemo, asi kanzuro inozoomerwa kuti zuva nezuva inge iri panzvimbo imwe chete. Ndizvozvo vapindura mubvunzo zvakanaka nai. Asi pana paini chandinofunga chimwe ndechekuti munhu wese ane basa. Munhu wese ane basa, ini nemi ndine basa. Kana tichinge taona kuti ndo zviri kuitika, vachazotipa mahofisi ekuti timhangare. Kunofanira kunge kuine hofisi yatinobvunza kuti izvi zviri kuitika paizva. Kazhinji kana tichida kumhangara, ngatimhangarei zvataona, zvatanzwa nenguva. Kana makachenjera muno hamaziva kuti munhu wacho abva kwakati zvikadai zvikadai, mukazoita kuti ndakanzwaona amai guru vakazonzwaona atete, aiwa zvinopedzisira isiri nguva. Chirongwa chiri pano vadikanika. Ndambotaura patatanga kuti chikurura majasi hatigone kuchipedza nevhiki rimwe chete. Svondo rinouya tinoenderera mberi nechirongwa ichochi nekuti chirongwa chinopa upenyu, chirongwa chinokwanganisa nharaunda yedu, chirongwa chinogona kutipa upenyu kana taita mabasa akanaka. Saka pasvondo rino regai timboperera pano, asi regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinokutendai zvikuru, imi ndinokutendai nekunge muri pano. Ngatisanganei zvakare, svondo rinouya. Tinoenye Dr. Rebecca Chisamba.